Ndiani anofamba pamusoro pemvura? Ndiani anofamba pamusoro pemvura? Ndiani anofamba pamusoro pemvura? Ndiye Jesu mwana waMwari. Ndiani anofamba pamusoro pemvura? Ndiani anofamba pamusoro pemvura? Ndiani anofamba pamusoro pemvura? Ndiye Jesu mwana waMwari. No one can walk upon the sea. No one can walk upon the sea. No one can walk upon the sea. Only Jesus, the Son of God. No one can walk upon the sea. No one can walk upon the sea. No one can walk upon the sea. Only Jesus, the Son of God. Ndiani anofamba pamusoro pemvura? Ndiani anofamba pamusoro pemvura? Ndiani anofamba pamusoro pemvura? Ndiye Jesu mwana waMwari. Ndinokugamuchirai nemufaro hama vadiwa muchidzidzo chekupedzisira chinonzi kufamba pamusoro pemvura kunyathela amanzi. Takatanga nekutaura pamusoro pemakwai nembudzi. Tikabva ipapo tikandotaura pamusoro pematarenda. Zvino yatinoti part 3 ino takutaura izvo zvatanga takananga pamusoro pei pekufamba pamusoro pemvura kwaIshe wedu Jesu Kristu. Manzwa kambo kandaimba kambo kataimba kare kare tichiri vafana vafana vekumakreshi uku vafana vekuma BCU kana muchaziya anonzi maBoys Christian Union. Tichiimba zvedu tiri kumaSunday school mumakereke umu. Ehe, taingoimbawo sekuimbawo asi handina kumbofunga kuti kambo aka kane zvakanotsanangura zvinorashwa namaKristu akawanda. Taingotiwo kambo kavana nyangwe patinokaimba tichiimba navana hatinyanyofungisisa pamusoro pazvo. Asi pane zvakanoreva zvikuru. Makatedzera izvo zvidzidzo zvandataura izvi pamusoro pekupatsanurwa kwemakwai nembudzi, pamusoro pamatarenda, mukazoverengawo ichi chidzidzo ichi muchawana zvandinotaura izvi kuti karumbo aka kakanaka uyezve kaitiparidzira isu tisingade kunzwa, kaitiparidzira isu tisingade kugamuchira zvatinenge taparidzirwa. Handizive kuti ndiani akauya nekambo aka. Akanga afuridzirwa naMwari sei akatanga kuimba akarumbo aka akakadzidzisa kwatiri. Asi kana uchida kuva muKristu, karumbo aka ndokanoti gedye pahuKristu hwako. Amen. Makazvitarira izvozvi izvi, muchaona kuti Jesu asati afamba pamusoro pemvura, wakambenge atanga nekupa vanhu chingwa. Achipa vanhu vangani? Zviuru zvishanu. Zvikanzi ndipo paya paakatora zvingwa zvishanu nehove mbiri zvikanzi wakanyengeterera pamusoro pazvo akazvigovera kuvanhu. Vanhu vakadya vakaguta vakasiya matengu anokwana mangani? 12. Iyi inhoroondo yokuuya kweshoko raMwari. Zvingwa zvishanu zviya zviya ndizvo zvinomirira mabhuku aMozisi mashanu. Hove mbiri idzi ndidzo dzinomirira zvinobuda imomo pamusoro pokurumbidza kwavaIsraeri Mwari napamusoro penhoroondo yavaIsraeri vachifamba naMwari. Kuti zvigonzi pane chii? Pane mabhuku 12 kana kuti zvingwa 12 zvakanga zvasara zviri zvimedu. Kana takadai tinoona kuti chingwa chinogadzirwa kubva pane chimwe chingwa. Zvikanzi zvimedu hazvina kuraswa. Dai Ishe wedu Jesu Kristu akangoti ah, siyai vanhu kana vachida kuzotakura vaende zvavo nazvo kumba. Zvikanzi asi unganidzai. Zvikanzi pakaunganidzwa zvingwa zvakazara matengu 12. Iyo nyaya pamusoro pezvingwa inowanikwa pana chapter 6 wakare waMako, Mark chapter 6. Ndoda kuti muzozviverengera. Asi patichaverenga nhasi uno ndipapa panoti Ishe wedu Jesu Kristu wakafamba pamusoro pemvura. Amen. Amen. Naizvozvo ngatitange kuvarenga kuverenga pana Marko 6 vhesi 45. Uh, tingati kusvikira pai pavhesi uh, 52 ndo patingaperere zvedu. Amen. Pane vhesi imwe chete yandoda kuti mubatisise, vhesi 52 yandichaverenga ndiyo vhesi yekupedzisera. Amen. Pakarepo Jesu akaita kuti vadzidzi vake vakwire mugwa uye kuti vafanotungamira kuBhetisaidha. Iye achiri kuendesa vanhu vazhinji, akati aonekana navo, akakwira mugomo kundonyengetera. Amen. Hatizive kuti musha weBhetisaidha wakaita sei, asi zvichida ndiwo musha uya unonzi nemuchirungu Bethesda, kwakanga kune tsime kana kuti a pool pokushambidzira pavaIsraeri kana kuti pokugezera. Zvikanzi kana ngirozi ikauya yaiswoita sei? Yaiswobvongodza mvura zvikanzi unenge watanga kupinda aibva aita sei? Arapwa. Saka tingati musha weBhetizda uyu wakanga une ngirozi nemvura dzokurapa. Muri kuzvinzwaka? Amen. Zvikanzi Ishe wedu pavhesi 46 akaonekana navo akavaregedza vachienda, asi iye akakwira mugomo kundonyengetera. Ava madekwana, vhesi 47, igwa rakanga rava pakati pegungwa uye iye aiva oga kunyika. Iye wasara panyika, vadzidzi vari mukati megungwa, zvikanzi rakanga rava pakati pegungwa. Pakati pegungwa inzvimbo yakaomesesa. Urikuzvinzwa? Iye akanga ari panyika, nyika ndiyo yakaoma hanti? Asi pakati pegungwa pakaomesesa nokuti panoita sei? Panotyisa zvikuru. Uri kure nemahombekombe kumativi ose kwekuti kana pane chaitika, pakaitika tsaona, iwewe dzimwe nguva kuti ushambe kuti unosvika kumahombekombe uko, haa pane chinokwanisa kukuwana chinobva mumvura imomo kana kuti unokwanisa kunyura. Imi munonzwisisa kuti inzwi rekuti kunyura zvinoreve chii. Munorishandisa mazuva ose munyika yeZimbabwe. Vhesi 48 Akaona vadzidzi vachitambudzika pakukwasva nokuti mhepo yaivarova. Amen. Kana tichitaura mhepo iri kunzi they were rowing the boat kana kuti vai uh, vanga vane maoars handichaziva kuti zvinonzi chine muchishona zvangu ndakanganwa vachiita sei vachienda kuenda kune rimwe mhiri asi mhepo yaibva kwavaienda kwacho Hama dzangu, nyange uri kutanga bhizinesi, nyange uri kutanga chikoro chitsva, nyange uri kupinda munyika itsva, kana pasina vanhu vanokubatsira unofesa machallenges akawanda. Unenge usinganzwisisi. Chinzwai chinhu ichi. Dai ava vadzidzi ava vaikwanisa kushandisa mhepo iyi zvingadai zvakavaitira nyore. Dai vakanga vane ruzivo rwekuti kana mhepo ichiuya yakakunanga, unokwanisa kuishandisa nemumwe mutoo kana kuve nesimba pamusoro payo kuti iwe uchi zvikuitire zvakanaka zvekuti dai vaiva neruzivo rwakadaro vangadai vakasvika kune rimwe rutivi kwakanga kune Bethesda uku nyore nyore. Takati Bethesda ndokune tsime rechi rokurapwa kana kuti a pool rekurapwa, duwino, duwino rekurapwa kana kuti ndiko kune ngirozi yaMwari. Muri kuzvinzwa kazvo? Zvichireva kuti ava vakanga vachiita row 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 your boat. Gently down the stream yanga isiri gently down the stream at all. Panga pasina kuramba vari mubhoti zvinyoronyoro, vanga vatonetsekana votoshaya kuti voita sei, vodzokera here kwavabva kana kuti voramba vachienderera mberi. Vanga vava pedyo nekuita sei, give up, kuti chatiwana chatiwana, Mwari ngaave nesu. Amen. Zvikanzi mhepo yaivarova. Iko kurobwa kwavaitwa nemhepo iyo kunotorakidza kuti vaikundwa nemhepo. Nyangwe vaishingirira sei, mhepo ndiyo yakanga ichihwina. Mhepo munodziziva imi. Imi hamudi zvekusimudzirana mhepo hanti? Zvikanzi unotisimudzira mhepo iwe, unoziva zvazvinoreva. Mhepo iyi imweya yakaipa, tingaiti mweya yetsvina kana kuti chinhu chinokuvhiringa parwendo rwako kana kuti pakurarama kwako. Zvikanzi nenguva inenge yechina yousiku akaenda kwavari achifamba pamusoro pegungwa akanga oda kuvapfuura. Amen. Izvi hazvingazikanwe kunzi yakanga iri 10 o'clock here? Zvinotoda tine mabhuku acho echiJudha tichiverenga kana kuti vakanyora nhoroondo idzi kana kuti yakanga iri nguva yamakuseni 4 am 10 pm or 4 am ndinoziva kuti vazhinji vacho munonyanyomhanyira kuti 4 am nekuti mune pane zvamunoziva hanti asi zvinonzi chii chaedza chakanga chatosvika Machinda aya ari kutambudzika husiku muri kuzviona mukati merima zvekuti dai pane chinhu chakaitika pachikepe ichi kana kuti paigwa iri ravakanga vari vachikwasva vangadai vakarashana adyiwa nehove adyiwa nehove anyura anyura wafa wafa apona apona. Munhu woga woga aingoedza kuzvirwira kuti aite sei aponese upenyu hwake. Nguva yechina zuva risati robuda asi rotorakidza kuti rakutonobuda. Zvikanzi iye wakaenda kwavari. Kune nyika dzinana Israeri zuva rinowanzobuda 6 am zvichida nhambo shoma zvishoma kuma 5 something richinyurawo nani na 6 pm 6 dzemadekwana zvikanzi akanga oda kuvapfuura akanofamba pedyo navo akada kuvapfuura. Zvinhu zvinoshamisa kuti Jesu anozivana nevanhu vari muigwa umu asi anga achangopfuura zvake kunge munhu usingazivane nayo zvichida achitovakwazisa achienda zvake kunyika uku. Zvikanzi akanga achifamba pamusoro pegungwa. Unoziva kana mhepo iri pamusoro pegungwa inomutsa matutu emvura amunoti aya mawaves. Wakariona richirovera panyika kana kuti pamahombekombe enyika so richiita ruzha ndopaunoziva simba rechi rewave. Zvikanzi gungwa raitomhuka tomhuka ivo vari mukachikepe vachiita kunge hameno vachiraswa raswa. Asi Jesu ndopaaifamba zvake nepamusoro pegungwa iri. Pamusoro pematambudziko ose avakanga vanawo aya, iye aitofamba zvake nyore nyore. Akanga otovapfuura, asi ndiye wavakambenge vasiya. Vakatoonekana naye. Izvi zviri kutiudzei chii izvi? Makada kuzvifungisisa mungada kunzwa kuti vakafamba vasina Mwari. Vakafamba vasina kunyengetera. Parwendo rwako rwose tanga waita sei? Nyengetera. Asi imimi muri vanhu vokunyengetera nguva dzose. Naizvozvo hazvingakwanise kuti iwe umuke woti wakuenda parwendo usina kumbonyengetera. Ehe, zvingakwanise zvako zvazvo kuti zviitike nokuti unenge wanonoka kumuka. Asi munhu unogara uchinyengetera mazuva ose zvine simba. Unoziva kuti chii? Mwari anewe. Pane munhu ane nguva dzake dzokumuka achinyengetera. Mangwanani-ngwanani kuchiri kwakasviba asati atomboita chimwe chinhu anotanga nekunyengetera. Tangai mazuva enyu zvakanaka nokunyengetera. Ko iye anogonyengetera mangwanani anenge asina kunyengetera madekwana here? Kana makuenda kunorara nyengeteraiwo zvakare muchengetedzwe pakurara kwenyu. Munamato wemadekwana wakasiyana nemunyengetero waunoita wakuenda kunorara. Munyengetero wemadekwana unodikanwa naMwari. Mupiro kuna Mwari zuva roga roga. Kumurangarira kwaunoita zuva roga roga. Izvo zvakatemwa pasi. Muri kuzviona? Murayiro uyu. Asi paunenge wakuenda kunorara apa, kuda kwako iwe ndiwe unoziva kusimba kwawakaita. Muri kuzvinzwa? Vaya vakanga vasingagone negungwa rakanga richivamanikidza richivatambudza, asi Ishe wedu Jesu Kristu akanga achingofamba zvake achitoda kuvapfuura vachitongonetsekana zvavo vari mugungwa imomo. Asi pavakamuona achifamba pamusoro pegungwa vakafunga kuti aiva dzangaradzimu vakadanidzira. Amen. Muri kuzvinzwa ka zviri kutaurwa? Vanhu vaiziva kuti varoyi variko. Vanhu vaiziva kuti zvipoko zviriko. Vanhu vaiziva kuti Satani ariko. Vanhu vaiziva kuti zvemumvura zviriko. Hapana chavanga vasingazivi vana. Nyangwe zvavo vakanga vakakurira muIsraeri. Vane shoko raMwari. Muri kuzvinzwa? Pavakamuona vakabatwa nekutya, vakadanidzira nokutya. Uku kwanga kwakutoo kuzhamba uku nokuchema uku. Kuita semunhu akabatwa nei? Namadzikirira. Amen. Ndizvo zviri kutaurwa apa. Munhu akakurirwa, akarara asina simba. Muri kuzvinzwa? Ari kukurirwa chii? Nemweya yakaipa. Munhu akabatwa nemadzikirira dzimwe nguva anochema. Zvinoitika izvozvo. Dzimwe nguva munhu akaona Jesu chaiye achiuya kwaari anochemawo futi. Hapana paunomboti oh Jesus I love you, I love you uchimhoresa uchitamba naye kwete kwete. Anototyisawo nokuti ndiMwari. Makanzwa imiwe Aruna paakashanyirwa naDhavhidhi zvikanzi akabatwa nokutya akabvunza kuti mawirei panapa chaizvo chaizvo. Nokutya kwake akada kumupa zvose mahara zvokuti aite sei? Avese moto wake apire kuna Mwari wake. Asi David akaramba akati, handingatore chinhu mahara kwauri iwe, ndichazvitenga nemari. Nyangwe neipapa pauri apa ndichapatenga nemari futi, ndichakupa mari yako. Aruna ndiye aitya. Mambo David akanga auya kuzomuona, kuzomuudza kuti shamwari pauri apa inzvimbo tsvene iyi. Uri kuzvinzwa ka izvi? Nokuti vose vakamuona vakatya. Vhesi 50. Pakarepo akataura kwavari akati, Tsungai mwoyo, ndini musatya. Panguva zhinji dzokubatwa namadzikirira mangwanani, pane vanhu vanonamata kuna Mwari. Vamwe vanotanga kuita sei? Kutuka Satani. Kutuka Satani vachimuudza kuti chii? Mwari ndiye ane simba. Vachiti ibva kwatiri Satani. Vachidana kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Vachidana kuna Mwari. Zvikanzi tsungai mwoyo ndini musatya. Asi separetai zvinhu izvi. Kufamba kwaJesu pamusoro pemvura. Nesimba remvura nemhepo, zvinhu zviviri zvakasiyana. Chimwe chaida kuparadza, chimwe ndicho chakaponesa. Zvikanzi ipapo akakwira mugwa navo, uye mhepo ikadzikama, vakakatyamara zvikuru. Amen. Pakudanidzira kwenyu muri mumadzikirira paya, Ishe unokudzikamisai, unokusvinudzai, unokumutsai. Muri kuzvinzwa ka? Zvikanzi dutu rose remhepo rakabva rapera. Kutambudzika kwavo kwose kwakabva kwapera. Kutya kwavo kwose kwakanga kuripo vachiti zvino toita sei zvatiri pakati pegungwa kwakabva kwapera. Kana makazvitarisa imi mungati aiwa dzimwe nguva zvinhu zvaikonzerwa nechi nekutya. Vachitya chii? Mweya yakaipa, vachitya madhimoni, vachitya masatanist navaroyi. Vachitya mhepo dzakasiyana siyana dzinowanikwa munyika. Asi kana uina Jesu wasimbiswa pazvinhu zvose, zvinouya zvichikurova asi iwe unotsunga. Mangwanani uchimuka unenge wakatsunga uchipa munyengetero wako kunani? Kuna Mwari. Uchituka Satani, uchituka mweya yakaipa, uchituka madhimoni, uchituka varoyi nohuroyi hwavo. Uchituka vanovapa zvinhu izvozvo kuti vakutambudze. Wobuda zvako nemufaro uchienda kubasa rako, kumabhindauko ako, kuchikoro kwako, kumitambo yako. Nokuti, vhesi 52, vakanga vasati vanzwisisa nezvezvingwa, mwoyo yavo yakanga iri mukukutu. Amen. Apa pane shoko riri kuda kubuda rinenge riri kutitaurira kuti kusatenda kwedu ndokunokonzera zvinhu zvese izvi kuti tinge tichitya pane zvinhu zvose zvinoitika izvi. Asi kana tiri muna Mwari tichiziva kuti Mwari ane simba, Ishe Jesu Kristu vane simba, zvichida zvinhu zvose izvi hazvingakwanise kuitika kwatiri. Tinokwanisa kukunda. Zvikanzi zvinokonzerwa nei? Nemwoyo mikukutu. Hakusi kuti zvinhu izvi hazviko izvi zvinotyisa izvi. Asi mwoyo yedu mikukutu, naizvozvo zvinowana simba. Zvikanzi muna November varoyi vanoenda paholiday hanti? Ndokutaura kwenyu imi. Vanhu vakaipa vari paholiday hanti? Hauzi hutsvene huholiday chete. Zvikanzi zviriko. Zvikanzi asi kana une shoko raMwari wakabatira pashoko raMwari zvinhu zvose zvinokundwa neshoko raMwari. Kuriziva shoko raMwari uchikwanisa kubuditsa zvingwa kubva pane zvimwe zvingwa. Amen. Ndosaka tichinzi tiverenge shoko rose raMwari kuti tibuditse zvitsva kubva pane izvozvo zvakare izvo. Zvichida tingatonyorawo nhoroondo dzedu dzingazoverengwa navana vedu vakaziva kuti Mwari aishanda sei pakati pamadzibaba avo. Munhu woga woga ane nhoroondo. Munhu woga woga dzimwe nguva kana muchienda kuchechi vaya munombodedzwa kunzi mupupure zvamunenge maitirwa naMwari. Tinoziva kuti zvenyu vamwe venyu munenge musina kuitirwa naMwari, pane nzira dzenyu dzamunenge mashandisa asi hatina basa nazvo izvozvo. Iwe ndiwe unoziva kuti pakashanda Mwari ndepapi nepaasina ndepapi. Tinoda simba rekuziva shoko. Tinoda simba rokuti Ishe wedu Jesu Kristu anga ari mu ngaatipe chingwa nomweya wake tibuditse zvimwe zvingwa tigopupurira marudzi edu anotevera. Kwete vapote vachingonzwa zvavaIsraeri izvi. Asi vanzwe kuti baba wavo akafamba sei naamai vavo vakafamba sei vachikunda nekuti Mwari akanga anavo. Asi kazhinji zvamuri kuvasiira huroyi hwamunowana mun'anga dzenyu. Huroyi humwe hwamakunotora kune dzimwe nzvimbo nehusatani chaihwo hwamuri kunotora kune dzimwe nzvimbo dziri kure kure. Vanhu mapindwa nekuipa. Nyorai nhoroondo dzakanaka mukati mamadzinza enyu. Nyorai nhoroondo dzakanaka mukati mehupenyu hwenyu. Mwari ngaave nemi akukomborerei. Chidzidzo chacho hachisati chapera zvacho, handizvo zvandanga ndichida kutaura nazvo, asi kwanhasi naizvozvi izvi Ndinoti zvakwana uyezve chisarai. Mwari ngaakuropafadzei pavhiki rinotevera. Amen.